neZimbabwe zita ndinoitwawo Robert Gwiza ndinobva kumarondera, asi kutaura kwandinoita kudai ndiri kunzvimbo yeEpworth kuStopover muno muHarare. Nyaya ndinayo ndinokumbira muRezimbabwe mundibatsire. Ndine mwana uyo muchaona pamufananidzo anonzi Victoria Gwiza ane makore 18. Mwana uyu takamushaya pamusi 14 February masikati kunzvimbo iyoyo yeEpworth kuStopover. Mwana anga achigara nasekuru nambuya, kureva hanzvadzi yemudzimai wavo nemudzimai wavo. Saka mwana akatumwa masikati nguva dzekuma2 musi 14 seSaturday kuti aende pamashops panonzi paRuben mumusoro. Zvakazoitika mwana abva pamba hapana anoziva, asi tichizobvunza mai vanonzi ndovakamuruka vacho vakabvuma kuti zvechokwadi vakamuruka musoro achibva abuda musaloni, asi vanoti havana kuziva zvakazoitika mushure mekunge abuda musaloni imomo. Saka kubva ipapo musi 14 February 2026 kusvikira nanhasi mwana iye hatina chatakazobvunzwa nezvake. Taedza muRezimbabwe, takaenda kuRadio Zimbabwe, mwana chiziviso chikaanonzwa, tikaenda kuTV zvikaita seizvozvo zvakare, tikaisa maposters, tikabvunza vanhu, taenda kwakasiyana siyana, asi hatina kana patati tanzwa nezveriyeri kupi rekuti mwana ari kupi kana kuti akatorwa nani. Asi fungidziro yedu ndeyekuti mwana uyu akatorwa nevanhu vanoita zvokuda kuchekeresa vanhu pamashops ipapo. Zvikadaro munhu akashandisirwa drug ari kuti asazive kuti chii chiri kuitika ubva abviswa panzvimbo iyoyo. Hatina kuchatonyatsoziva chakatora nzvimbo, asi tinotokumbirawo muRezimbabwe kuti mutibatsire nenzira dzamunokwanisawo kuti tikwanise kuwana mwana uyu. Tatambudzika, tabuditsa mari dzakawandisa, tiri mugwara rekuti pamwe Mwari unotinzwira tsitsi tikasvika kuona pane mwana. Tizive kuti mupenyu, haasi mupenyu, anani, chinangwa chakatorerwa ndechei chaizvo. Zvose zvine bvunzo yakawanzwa kwatiri, hatisi kuziva kuti zvakamira sei. Tinokukumbirawo munokwanisa kutibatsira, tapota mutibatsire nenzira ipi kana ipi yamunogona kutibatsira nayo. Namba dzandaisapo idzo ndo dzangu nedziri pazasi pacho ndedzaamai vacho. Munogona kungoshandisa WhatsApp kana kuita kufona panhamba idzodzi, kana kuenda paFacebook munokwanisa kundibata zvakare. Zita ndo rimwe chete, Robert Gwiza, ORBERT Gwiza, GWIZA. Tatenda muRezimbabwe nokutibatsira kumuchaita kuti tigone kuwana mwana uyu. Ndingazokutendai zvakanyanya. Tatambudzika, tave mumwedzi wechitatu, hatisi kuziva mwana kwaari. Tibatsirei tapota. Mazvita enyu. Tinokwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva sekutaura kunoita shumba mazuva ose, tichirimoka munzvimbo yeMount Darwin kunyawanza village tichienda kuChatumbama mudunhu raChief Matope. Ukoka kuna madzibaba Purangadzai vari kuchenesa misha. Regedzai tikupei zvizere mhuri yeZimbabwe muzvionere zvazotora nzvimbo. Munotondera kapaya nezuro shumba vachiku
pai chirongwa chakakupai nezuro, asi mifananidzo yainge iripo hatisirisu tainge tatora. Asiwo zvakare muchirongwa chatiri kupai muzuva ranhasi, aiwa tavapo paground tichitora zvavanenge vachiita. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Edwe Oneshamba. Spatlo Security Light, Andrea Peter Johannes Public Operating Light, Aitipinaria Kope, one by Spotlight the Developed Light, Attenda to Free, Attenda Prangata. Eva Irish Light, Dennis Line Crime Light, Hello Irish Light, Irish Line Crime Light. Banga. Vai,
Bana. Mkamere bado. Never wish. Nation wish. What the rest? Termination. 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 Chakatiza chakakurira munhu akanga auya kunobatsira munhu wese akachiona icho chakatadza chacho ndo chatabata ichi ndo hondo dzimwe chete dzipi idzodzidzi aida kutibata ndokupi ndokusaidiitito aitoda kubata zvechokwadi but sure hondo dzimwe chete idendeka idende Tony mboitarise kuno achida kubva chatizwa chabatwa zveshuka kumachona kachona tezatiza vachaita chazodzokera mukati apa chatorukari mese nyama vanhu muchitatiza maoko menyu ichitatiza ichitenda ndoba yazobatwawo azvinazoriko kuenda uko spirit yazotoita mushonga nobula tochiona kabajonika empty saga chibve chatotsva makatomochiona vanhu vese ambedroom tachiona izvi live machiona live apo kapo
Tachona. Ndiri kuona kana pamuri baba imi makamboita semunhu angane basa paropa renyu ramwari chero chero makambonamata here ndoramtonamata nhasi Tiri mumbasa baba. oh low flight strain trichot restributary chiriji ai tense zvakanaka oh right ha anonzi chivhunye chichenyini oh pane nhau dzimwe dzandiri kuona panapa asi munofanira kutobatsirwa futi asi ndiri kuva motomubatsiri zvekare asi mweya kuti munotomborwara kana muri pamba chero vana chacho vanotomborwara panguva penyu nini panguva yandirotonamata ipapo panguva kuti aiwa pane zvotomboitika murume andomborwara uyu but mumborofita pari ipapa saka pane zvandiri kuona zvinoitika zvekuti ndoda tozoona kukubatsirai ndichikupai gwara rakatinaka asi munofanira kubatsirwa nyange dai nemhuri dzenyu chaidzo mweya kuti munofanira kubatsirwa nekuitirwa munamato pane uromba wandiri kuona pamba penyu papo patonzibata kange mushonga uripo bati unoita sebudoko zvavo bati unofuta une matara wanotomboita mushonga upi uyoyo asi mhiko yakaiswa pamukuwa penyu chinosvika nguva dzotorera senitambo chokwezva mhepo pamukuwa penyu chine maitira chotoita padariro kuona kuti urwere munombogara muchibatikana panapo uye vana vachibatikana futi kuchinyanya urwere pamukuwa pane nhau dziripo dzandiri kuona padariro ndatenda zvangu kana paine mwana mubvunzo basa raitwa tesi tiri pandira saka ndezvitopisa chinhu ichi basa racho rengerirei iri igona reuroyi saka chinhu ichi chakatodeketerwa mazita evanhu chinotoshanda pakudzimaidza nekuzviringidza vanhu nyange dai padariro zvavanobata nezvavanoitawo nyange kutokonzerawo urwere zvekare chinhu chinokwanisa kutosakisa kuti matare eurwere ndo mamiriro azvakaita dendero riri saka muridzi ndiani ndoona kuti tsananguro idzodzodzo musha uno wakatanga kugarwa gore ripi uno akudhaya awe makore sekuru wairarama vari panapa pandiani ndo vakasiya mushonga uyu asi wanga uchingorarama uripo uine dara ndo wanga uri musha wavo uno saka matambudziko zvawanga achingodai but mushonga wayo wenguva ndokutaura kuchiprofita saka wanga uchiri kushanda iwo vasisipo wanga uchitoshanda nekuti unotofamba mudzimba dzose hauna kwausingadi kwausingatoendi unotoritsanangurudzo wanga uchiita ndosaa munhu wachinzi chakatomboonekwa futi uko kwachakaonekwawo muprofita aida uchibata vanhu saka akachiona chikatiza chikaenda ndo matara acho mamwe chete wayo saka chinhu chachitofamba mumhuri yose muchikama matambudziko achanga chichikonzera ndapi iwayo kukonzera minyama kuti mhuri zvainoshandawo zvezvingopfurunuka zviparara uye padare irororo rekuti pamishando yemaoko ipapo ndoradhopa chinonyanya kuvhiringidza dare iroro remishando yemaoko uye chotoshanda seserofoni toziva kuti ninga apedza kubata mari ningi zvake zvamira nzeve kudai so chitovhiringidza chine zvache chingoita pakukanda mhepo ndomushandiro wachinoita chinhu ichocho hachinawo mbobobo mbobobo handira kuona apa asi padare irororo manje rekungosakisa mhepo rekusakisa hondo chotorutsa mhepo dzachinorutsa dzakawanda wanda chinhu chamuri kuona icho chichi saka tingatisunga chiraramo chevanhu tingati changa chichibatana here nezvimwe zvamapisa kare ini ndinogona kuti zvazvibatana asi zvandapisa zvazvakazvimirira nekuti zvazvine mwene wazvo papi papo asi izvizvi sehondo yakasiyiwa ichiraramira pano papi kumberi chaiko dei vanga vatadza kunatso kuenda munhu anatsogona kuonaka aigona kupedzisira tozonongedza mai vari panapa kunzi mune zvinhu zvaminazvo asi dziri hondo dze dzakadi dzakasiyiwa dzichiita nguva kuti dzofamba mudzimba dzose ndonyaya iripo ipapo vepano ndevapi ndapi matambudziko amamusangana nawo matambudziko anga tichisangana nayo matambudziko eukurwarirwa nevana nekungoto vana vanoramba vari mumaoko emapurisa neurombo hwekuti akawana pfuma inongoparira zvisinganzwisisiki imimi ndimi mudzimai wababa wepanapa inini baba wepanapa wakashara ndinogara nemhuri yangu ndiri kuti ndini mudzimai wepano allright baba vachiri kurarama havana here zvimwe zvinhu zvavaiti izvi hazviitwe panapa izvi hazviitwe apa pasina miko yaitwa pano zvokuti iwo vakangondisiyawo ndichienda kumasowe saizvozvi nanhasi ndiri kuenda kumasowe asi pamaenda kumasowe pacho hapana zvaimbobatwa here kuti pamba penyu pamba pano pagarwa pachingonzi pane zvinhu zvakasiyiwa newaridzi vaigara pamusha uno panowandiwa sekuru baba watezvara sekuru ndoimbogara pano ndivari kunzi ndiwakasiya zvinhu but tiri panhau iyoyo tanzwa muchipupura kuti takambochiona pane nguva yakareba sei mambochiona chinhu chabatwa ichi
5 years. Asi makatochona nemaziso enyu. Chiri ichochi chaicho. Ichochi chaicho. Newigi yachene iyo. Saka toti mukadzi saka chikadzi handidi. Ichine wigi kachikadzi ka icho. Alright. Saka tonzi ndisipiwe. Chotosanduka kuita zvese. Saka ichi ndicho spiwe. Spiwe. Ndokutotaura wachiti. Imo muri munoma muna umwe mwana anezda ronzi spiwe. Pakashaya kapiwa zitaro. Waimbo wapo. Askara imbo wapo here. Yekuti spiwe kara imbo wamwe iri musha muno. Saka izari kwachakabva kwacho. Mwe girlfriend yao. Ndicho kachirongwa chatanga tinacho muri Zimbabwe. Aiwa katiriko kuno kuMount Darwin. Vamwe vanokuti kuMarch Central mudunhu raChief Matope. Aiwa ndo basa rabatwa namadzibaba Prangadai. Munotiwo kudini tongaiwo tinzwe mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Edwin Neshamba Muyera Shumba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.